Mutungamiri webato rinopikisa va Job Sikhala vanotungamira bato reNational Democratic Working Group ine Zimbabwe vodzoka mukati meino nyika yeZimbabwe kubva kurwendo rwavo rwakaenda musi wa 15 March 2024 kwavaenda kumedical attention kumhiri kwemakungwa. Mburi yeZimbabwe tinokuchingamidzai tichiti mamuka sei, mamuka here, kwamuka sei kunzvimbo dzese dzamuri mukati meino nyika yeZimbabwe kusangana zvakare kwatukuita pano pachano yenyu yepaurimbo TV urumusi wa 22 July Monday 2024 nopakurama latest news anekachitika inside Zimbabwe. Special thanks kudemi makwanisa kunge mchuhuya zvakare muchinzwa nhau dzese dzatukuisa muno muchano yenyu. Yes, kana manga muri vatwa muchangotanga kutubata mukana ndiwou wekubva mangobaya pakanzi subscribe panenge pachi app yapa screen inzira chakubatsira kuti hamuzopotswe nema latest news ese rakatipinde susu munau zvizere munge muchinzwa zviri kuitika munyika nhasi. Mutungamiri webato rinopikisa va Job Sikhala avo vari kumirira National Democratic Working Group in Zimbabwe vadzoka mukati meino nyika yeZimbabwewo kubva kumhiri kwemakungwa uko kwavakaenda musi wa 15 March 2024 kunova kwavaenda kunorapwa sezvo vakagara mujeri kwenguva yakareba. Naizvozvo vakanotsvaga kurapwa kunze kwenyika. Tikuona isusu vatariri kuti kufamba kwa vakaitawo vakamboenda ku United Nations Geneva Summit on Human Rights and Democracy on 15 May in Switzerland mushure mekungewo vakokwa kunzi uyai munge muchipawo pfungwa dzenyu maererano nezviri kuitika muZimbabwe sezvo murimi vemapato anopikisa. Kubva ipapo tirikuona isusu kuti pakadyarwa ruvengo pakati pebato reZanu-PF pamwe chete nava Job Sikhala sezvo bato reZanu-PF rakatsamwa zvikurusisa nemashoko akaburiswa nava Job Sikhala richivapenengura pachena zvese zviri kuitika mukati meino nyika. Saka kubva ipapo bato reZanu-PF rakavamirira kuti vange vachidzoka mukati meino nyika yeZimbabwe, asi nezuro pakaziviswa kunzi va Job Sikhala wiwa vadzoka mukati meino nyika yeZimbabwewo. Ndiro video ramatanga muchiona iro, asi tichari player zvakare vari panhandare yendege yeRobert Gabriel Mugabe International Airport vachitambirwa kudzoka kwavo. Muhurukuro dzakaitwa nemadzipepa nhau vakakwanisa kunge vachisangana nava Job Sikhala vakavabvunza kuti zvamadzoka mukati meino nyika yeZimbabwewo, ko mashoko aya amaitaura kuti muri kutya kusungwa nebato reZanu-PF apa pamadzoka musi kutya here? Va Job Sikhala vakaziisa kuri shinjo reZimbabwe kuti chero zvazvaita inini handisi kutya, inini zvakare handisi kuzosarenda bato reZanu-PF, zvese zvavada ndava yavachindita. So according to news vatariri tabata isusu mazipepa nawo vakasiyana-siyanawo vanyorawo vachitiwo Zimbabweans outspoken opposition leader Job Sikhala speaking with reporters at Robert Gabriel Mugabe International Airport in Harare on his arrival back home yesterday after 126 days out of the country. Job Sikhala left Harare on 15 March to seek medical attention overseas after 595 days in detention, but also took the opportunity to address the United Nations Geneva Summit on Human Rights and Democracy on 15 May in Switzerland. In his sensational and moving address, Job Sikhala highlighted Zimbabwean's horrific history of human rights violation and crimes against humanity on global platform. This angered ZANU-PF official who have since been calling for his arrest pamwe chete nekuthreaten to his security and freedom, but the militants Sikhala said he is stand by his remarks and truth, achiti no threat no surrender for him. Saka ndo zviri kuitika mukati meino nyika yeZimbabwe. Ndiro video ratada isusu kuplayer pane ino nguva tinge tichivaona va Job Sikhala vakasvika nezuro kutaura kuno kuva mukati meino nyika yeZimbabwe. Yes, ndokusaka makanzwawo takatanga tichikupakura dzikwe nhau dzeconversation yavo yova Job Sikhala pamwe chete nava Jacob Ngaruvume vari kuvimbisa kuti tichamira pamberi pevayese vari kuda kuprotesta. Tinenge takakutungamirai pese vane vese vari kuda kuita demo, tinenge isusu tiripo pamberi sezvo tiri isusu vemapato anopikisa. Saka kudzoka kwavo macitizen eZimbabwe vamirira kuti mashoko avaitaura vari kunze kwenyika vachazadzikisa here. Ndingatoona isusu video redu riri pascreen apa. And don't forget to follow us on our Facebook page ratikavhura. Yes, inoda tsigiro rwenyu sekutaura kwatinoita nguva dzose
munongono baya ka button chete kakakanzi follow ikoko. Ndikata 5,000 followers tane mbumo zokare kutandara ikoko. Tichipana na dzimwe nhau dzinenge dzichiitika inside Zimbabwe. Don't forget bio food pakanzi subscribe munomu. Tikutenda isusine kusubscribe kwese kwamuri kuita. Yes, zvinokubatsira kuti hamuzopostwe nezimwe nhau the latest news inside Zimbabwe. Ngatione isusu vito redu kubva kuna vajobsikala wiwa vanotungamira bato renational Democratic Working Group in Zimbabwe. Chakatsvuka Honai Job Sikhala.